Alright, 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 alright. This is Senator Tishareva, your guy, your international Sungura artist. Right. Panapa ndava nenyaya yakanaka. To all my fans, Sky Limit family, as a way of giving back, your support is very, very crucial to us. Hatigoni kuenda kumberi kana imi musipo. So we have decided kuti isusu tiite challenge panapa. Tine song yedu inonzi Muzanzi. I think everyone knows about Muzanzi, right? Tiri kuti isusu tiri kuita challenge kune vanogona kutamba. This is the chance. What you have to do, unotora foni yako, you play a song, worekoda any part of it pawanzwa kufarira iwe, paunofunga ndo paunogona kutamba mamoves ako zvichibudirira zvakanaka, handiti? Wotamba ipapo, unotumira pamanumbers ari kuflowa kuzasi ayo, any of those numbers. Wotumira clip rako ipapo, usarebese zvako, 30 to 40 seconds, wotumira pakadaro. Kune vanogona kuimba, just go pa any part of that song kubva kwainotangira kusvika unoperera, then woita se woita sing along yako ipapo, oteera ipapo. Kune mibayiro yakawanda wanda ichahwiniswa ikoko, ichaitwa draw live on Facebook, vanhu vachihwiniswa mibayiro yako. Kuchange kuine cash, kuchange kuine data, kuchange kuine macaps, maT-shirts, mahood zviri labeled, handitika? Unenge wakufamba wakapfekawo chi label raartist, the best artist, handitika? Unenge wakufamba wakapfeka ipo. So tiri kuti kudii? Tiri kuti isusu mhanyidzanai panguva ino yatiri kutaura inoi. Wotora foni yako, then you just play your song uchiita tunhu twako, vanoimba vachiimba, vanotamba vachitamba, handitika? This just a start, but hatisi kumira nemadraws edu, achange aripo for up to December, tichiita ma3 weeks, 3 weeks, 3 weeks, handitika? So what we are going to do, kana uchinge watumira clip rako panhamba dzekuzasi, uchapiwa link to the page, to our Facebook page. Kana uchinge watumira link rako ipapo, zvatinee takuita ndezvekuti iwe unozinge wakunzi unofanira kulike that page, then wotumira, wobva washare. I mean, you have to share to your friends so that they're gonna vote for you, right? Like I said, madraws aya achange ari pe 3 weeks, every 3 weeks draw, every 3 weeks draw. Hatisi kumira wangu. Then in December ndo panenge paine our very, very big draw. Unoona kupinda muChristmas mako uchidriver Benz. Thank you so much. Good luck. Mudiwa wangu yendele.